kulendi. Zimbabwe iya yaita kuchururuka shuga manyai panapa muri yeZimbabwe tione mukomana hanzi roko rinofanira kungodamburwa ndoyega only option. Gore rinera kudyiwe rinopisa ndakambozvitaura ndikati unoziva kuti Mwari anonamatwa nemazimba uchi chaiwo Mwari anonamatwa nemazimba anoita kuchururuka shuga zvekuti anongoti nguva musati manyanyokanganwa nezvazvo so anobva angonosakadza roko iroro rakatambira mari iroro roko iroro raisaina zvisina basa zvimarikosi zvekurikola vana vevangu kuti vafe nenzara vave jobless iroro same roko iroro rakakonzeresa kuti munhu anyebedzere kudzungaira achirikola munyaradzi kufa kutizwe zvakazokonzera kuti madzibaba zvakazokonzeresa kuti bishop Tafuma Masaya vazofa mushure mekunge vakuningina because vaikambenera ana munyaradzi kufa kutizwe zvinhu zvese izvozvo hazvina kubuda musoro medu tikati saka pachaitwa sei. Unozoti ndakasvika time kumbobvunza kuti saka Mwari chazvo vanyatsoriko ende vanonyatsoziva renyaya dzekuZimbabwe vanopindira politics dzekuZimbabwe because inini zvaindinetsa so asi ndazongomuka zvikanzi Hona pasvika roko rere ndo inenge chingonzi kenza naChabangu kenza iri kunetsa ari kudai so ari kudai ndo roko racho zvariri. So situation iyoyi takatoitarisa paitori ipapapa hapachadi imwe signal futa ZANU-PF ukadhila nayo at your own risk because mangwana vanogona ngokunyudza havasvike kuraya vanhu vakatorikuta zvimwe zvigevenga zvevanhu zvekuti ndo zvinenge zvichibata basa ukanyatsota deep down kunyatsotera kuchatsoti vakurukuru vacho chaivo vanyatsori nadzo rengozi idzi like because unozonzi ndingakaurayiwa neZANU ndingakazourayiwa nevanhu veZANU unotoona kuti vakuru vacho ngozi yacho vanogona kunge vasitorina kana 1 inovatera izvozvi zvinenge zvichingoshandiswa izvozvizvi ndo zvinongopedzisa zvichingoningina basa pekonzi kana muri unoti adhina naye munoda chi anofarira vakadzi musakadze nekenza imomo kuningina even my handshake havasi vanhu kutamba nawo unorowa handshake yako manyama otoenda ivosara wageza nemamwe machemicals iwo chero kanogeza nemvura nesipo zvawajaira mazuva ese uri kutogohwa uri kutoenda ndo mamiriro akaita chinhu chacho izvizvo. Saka sengezo Tshabangu situation yeroko ameno pari kutoda grinder rekuti ndo riri kuchanda richinodambura roko racho zvimwe zvinhu zvacho tinotaura unge dambe so muchitengesa zvinhu muchiita akomanaka. I was shocked honestly pandakatanga kunzwa word rekunzi ma-MP arikolewa this guy ndakabvunza ndikati anotembei vanhu vakati aiwa toda kuenda tonomurova is like ndopendakatoona kuti mazimba vanhu vaya vekuti vari peaceful because there was a certain time pavakazonosangana naye parufu panhamo vachibvunza kuti wakabhadharwa mari wakatengwa mari and I was like ndo hasha chazainingina vanhu idzodzo imagine hasha dzekuti iwoka kuno umwe munhu wekuti akabva kuUK umwe munhu akabva kuAmerica South Africa Botswana Zambia Namibia Malawi nyika dzakawanda dzekuti tinonoswera tichingotaura achiti ndiri kuuya kuenda ndinokasta vhoti rangu wapedza kuvhotera vanhu vako wavhotera ma-MP ungomuka vachingonzi vakarikolewa only because of that guy ukuthi iye anga nema-interests ake. Saka handisi kuda kupedza nguva muri yeZimbabwe because ndo nyaya yacho itoripo signal action matoiona akudyiwe rinopisa gore rineri but ndisati ndaenda zvangu because zvakawanda kazvekuita zvakawanda zvireloading vanhu vada kuadvertisirwa mabusiness enyu ndibatei namba idzo dzirapo dzangu kana dza 0.5 creative studios tiite basi tikuadvertisirei ende maadverts enyu anenge achibuda pa3 platforms panguva imwe chete saka zvinhu zvanyu zvinogona kukuitirai easy zvinokuitirai nyore makakwanisa kungoita se kungobhadhara for this maadverts ari kuitwa aya ndoziva kuno vamwe vanhu vanogara vachivachibvunza mahara vifungura vanogona kungochanza tikavaitira mahara as long as kana uri kurana business usaexpecte kuitirwa advert yemahara because haiunze maresults iwo kana uri serious nebusiness rako kuti tinge tichiirisawo pamepo richionekwawo nevanhu vakawanda uchikwanisawo richa up to 5 million people zvinobatsira unovawo someone ari better zvamanje ndiri kuti bhabhai asida kunyotaura zvakawanda because nyaya yaChabangu yemagetsi baba.